That's not one time. Right. I think that share my groups I got one day. Okay. What else do you want among one? Right. They will find out tomorrow. Right, guys. The title we are gonna guy. In a meaning. It's very psychological, but in a meaning. Right. Goma Edgar Mteme Rom or Mribo. Right. Right, listen guys. Now when lock with the pan on the good song. In a way my relationship drinking a green. My relationships. Could boil a frog. Right. How do you boil a frog? Listen. It's much easier to boil a frog using cold water than to boil a frog using hot water. What do I mean? What I mean? Ukatanga kuisa dashka mumvura. We don't eat frogs. It's just an example. It's an example. So I'm only dancing that song. Anzu kana murume anozora mafuta pamuromo ihure. Ndazviverenga nazo. Mana. Ndozora mafuta pamuromo all the time. Anzu kana murume anozora mafuta pamuromo ihure. Ndazviverenga kumbengembenge. Okay. Right. Let's say pane frog. Une poto yako. Wakaisa mvura ichitonora. Frog rimu. Panenge pachidziya mvura. Frog rechidziyawo. Pachit rino pesera ratobikwa risina mbozvona kuti kubikwa. Unlike ukaisa mvura inopisa ukakanda frog rino jamba out. Ezvo ndotsva. This is what happens in my relationship. Listen girls, vazhinji nevarume, varume nevakadzi. Right, you've divorced or makarambana na ex wenyu chichi. Makupinda new relationship. So munofanga kuita kana kupinda new relationship. Regai kupisa. Muri kupinda muchipisa my relationship manyuwanaya. Right? Wakabva usati warecover ku previous relationship uchine kakutsvaka kake hasha kake munhu akakukanganisira nditi. Urinopinda mu new relationship uchipisa. Zvauchaita unobva watopisa munhu. Dashika ukaripinza mumvura. Ndanichitaura kudai so. This is a pot and it. There is a frog already in there and cold water. The best way of boiling this frog is to use the same material potoyo or gadzik power stove. Shotanga boil nice and slowly. The frog will be adjusting to the temperature. Adjust to temperature until ratove energyless. Resistina energy buda. Paranoso discovered no, this is not on. Kana kujamba rachagoni boz rabikwa. Rera tobikwa. Right? Rera tobikwa. Kana uchida kuona kuti frog auribike. Boila mvura iyi frog riri panze. Wotora frog urikanda umu. Mvura iyi ichiboila. Rino jamba richitiza kuti mopisa umu. This is what relationships are like. Unoziva relationship soka. Rega kuti kana vari murelationship nemunhu agese kuti chii chakaita kuti urambane newangu naye. Vazhinji venyuka munhu anodana naye anobva adoziya kuti that's why baba nhingi vakasiya izvo. Ndachingoona chimiro chingati munhu akapenga my way. Chii chamunoita? Sometimes unoona kuti vamwe vanhu vautombobvunza kuti sei akarambiwa nemurume kana sei akaramba murume kana sei akarambwa nemukadzi. Unodongoona first few hours dzokusangana naye kuti agarike naye. What do I mean? Vanhukadzi nevanhurume mune vanhukadzi lemistake nevanhukadzi. Vanhukadzi mune mistake one. You always think kuti kuitisa murume jealous kunomuunza padhuze. Let me tell you, the best way of getting rid of a man is to make him jealous. Any relationship ine munhu achifila jealous murume ikava too long achingofila jealous I last it. Men don't thrive in competition. I always say that men may look like they thrive in competition, but kana pane chinhu chisingadi competition murume haade competition, especially pamukadzi. Hanzi chiko andichazoveringa ma comments enyu.
Vazhinji venyu marriage dzenyu makadziputsa muchida kumuitisa murume jealous wowandihurira ndakuda kuita kwasenge obva waita senge uri kuhura ipa hausi kutombohura kuda kungoita kwasenge munhu ari kuhura kuti umuradze umupe jealous murume akaitirwa jealous anofaya kuvhaya chaiko chaiko vanhukadzi maybe you thrive in competition I don't know but vanhurume no varume vashoma vanothrive in competition that's why just comparing him with anything, even a garden boy can hurt a man. Arume kumkombe na garden boy. Hey, garden boy, ano tema wone kukunda e baba. Huni chazu chazu. Ano rado zimbiro amurume. Garden boy, ano ti muno muno fumati. Ah, benzi charo charo, benzi riliku zwe tera pa roda. Ngot, hey, wone benzi riliku raka takura. That's enough. Kuti murume. Nrusha me example wupai. Ndoza magudza chi. Men hate competition. They may look like they thrive in competition. No, it's you, imimi vanhu kadzi. Divi muno thrive in competition imimi. Vanhu kadzi vanofarira competition especially kuti ii uri nani pana ningi yes. Murume haadi kukombewa. Chero nemunhu anoziva kuti haufakadai naye. Don't. Nekuti zvinoitika ndezvekuti confidence dzedu varume tinodziviga. Not many men kunze uko are very confident. Are confident enough. Even varume chavo chavo vanozviti varume chavo chavo vanozviziya iye kuti murume unodomwana insecurity yake kana nemuwe vakadzi kune vakadzi vanofunga kuti auya ari perfect unomwana achiti dumbu rangu rakafuta hanzeve yangu idenge kadai so but muri nani pavarume right ndodzokera kunyaya yangu yekutanga nyaya ndatanga nayo ndeyekuti inini ndati murelationship menyu dzimwe nguva munoti uchitodana nemunhu soka munhu anenge akutoziziya kuti haa ndatoziya zvakaita zvazvokuti tell me about yourself kungotaura zve guys stop wasting time if you're going for a date don't ask the guy to tell you about himself you just see pakungotaura kwenyu muchingofamba you only need less than 24 hours unenge wakutoziziya munhu wako usinambomubvunza to tell me because if you can interview yakafanira take it like this munhu wese anoenda kuinterview we all know kuti kuinterview tinonyeba sometimes kuinterview techitaura kuti ah I'm like this I'm like this I'm always punctual apa ndoshasha yekunonoka kubasa iye inenge chiti I'm always punctual so relationship yakafana neinterview kana iwe ukati kumunhu tell me about yourself and expecting a good a bad answer kuti hanchazoti no ndinorova mukadzi or ndine hasha you expect that ndo zvauchakudzwa pa date no date yakafanira interview stop wasting your time nokubvunza mubvunzo wakaita sokuti hey tell me about yourself just watch the way anotita ma waiters maenda kunodya kunando zvikokuya kurumidzai mhanu mukunonoka unobva toza mai vaimubikira kana vainonoka vainenge vainzaro kuvhura vanokuita dhoo remotikari yake achivhara unobva ngoziva kuti plaza vakava ndo matritiro avaita mukadzi wavo matritiro anoita hama dzake mai vake chaivo chaivo matritiro anoita vanasisi vake unobva ngoona there is no way munhu angachitrita nasisi vake agozotanga kukutrita zviri beta iye achitadza kutrita nasi even munhukadzi dzimwe nguva unodheta munhu so muna the way anohandla vana vake unongoona hanzi aiyo usavarege you have to pour it all out chii futi chinonzi zvavarege ndonga pane nyaya dzapindira okay let me carry on so zviya zvokuti hanzi tell me about yourself zvatinoita sezvo zvaafanira kubvunza munhu wako kuti nai murume wangu wambondihurirawo here do you honestly think murume anouya kuti oh sorry mai mwana ndakakuhurira nezoro no hakuna munhu anombobvuma ndakakuhurira unless akutoda kutosiyana newe zvakasina basa newe aiwa ndinombohura mukadzi wachona angave kuzotora poto zvaunongoziva kuti apa saimwe mubvunzo ka yamunoziva answer kuti hambopiwi chokwadi why do you bother asking such questions bvunza ka murume wako kuti nai baba mune small house here oh ndichidi but unongozviziva hakuna question yakadai rinomboanswa even nyangu anga ane small house anga yes ndinayo saka wangafungei no so some of those things zvamunoita ka
you ask expecting a different answer, simply tells you need answer chave and yaga that's all. The best way is to watch. Just give it. Watch and observe. The word observe into the right. Because could be a frog never in a piece of kufi kwakamboshanda. Unless frog rachoros are fat and lazy. Rino jamba out. Rishingo do ni ramu mro jamba out. Even ne instinct rino go jamba rega. Rato na tashit. Saka, imimi wa ni mimi mimi. Sometimes nopi na relationship na msikana so. Opo wangu wana uyagarike na yu. Chichi nonzi msikana agarike na yu. Kana tumuruma agarike na yu. The reason why you are all single, bivano, yes, I'm not single. The reason why you are single is because makaleka kana kutu maka ignore my laws of negotiation, right? Munu yesa are single because aka decide kana kuti aka toleka my negotiation skills. Munu pesa panoramba na vanhu ka pane potential yekudzokerana. Even now uri gwa chai chai ane potential yekudzokera nema une amurira kana achida. But zvinozoitika ndozvekuti umwe wacho anobva download the app yekuti kana kuti anoramba kudownload app yekunyengerera. Vanhu vazhinji vakarambana mumamarriage mu nevakomana mukomana nemusikana anorambana. Hakusi kuti varambana rambana kuti rambana rambana mbara. No. Sometimes inongori ego. Kuti aiwa ndingambonokumbira regerera zvichiite. Uyo vo download yake yekuti handikumbira regerera zvindakadai so. Muchidanana zvenyu. Kutozosvika zvaa beyond repair. Veda handimbomutisi akatuka mai vangu handimbomutisi sorry hazviite hazviite hamuna akatuka mai vangu. Yoti ndakamunzwa kuBritain hangamboti huriri hazviite hazviite. Inongori ego. Zvokuti ukamuna angoti okay okay let's forget Britain let's forget you ndingoti mai mwana tine vana ngadzokera. Uno dzimwe nguva vanogona kudzokerana vanhu. Musha akadozovako akadogara vese. Panokuda kuti umwe anodecida kudownloada imwe app umwe odecida kusai download. My negotiation skills achona iwaya munoenda nawo mu next relationship. Right? Mapinda mu next relationship hapano maburana. Because relationship dzese dzinobuka. Kana uri mu relationship usati wamboburana nemunhu. Wakafana nemunhu anofunga kuti munhu anodana haende kutoilet. Nokuti usati wambomona achienda kutoilet. Kana kuti wofunga kuti munhu wauna yaburitsa mweya nokuti usati wambomunzwa achiburitsa mweya. Shamwari. Relationship nokuti makazvarwa from ne mumuri dzakasiyana ka. Hamumbofi maka agree in everything. Ine ma. Ine ma. Hamumbofi. Waka agree.